Icho kwadi muri yeZimbabwe irombo rakanaka seni ndoti zviri kunaka ndoti zviri kutsobida why ndasangana neutungamiriri pamusoro unoenderana nezvemashoko edika paka BabaMagirazi ndikangotaura zita iroro vakaponeswa vanozviziva nokuti vakadarika nepo vakadarika mutsoka dzacho pavakabatsirwa zvanga zviri zvenyasha dzaMwari asi ndatorombo rakanaka but ndina chiziso aiwa ndisaenda kumberi makadi BabaMagirazi tite maoko utungamiriri pamusoro pane zvomweyo madzosera maoko andine ndinobva ndakomborerwa ndine zvandoda kuti ndizivise shoko randagamuchira kubva kwamuri BabaMagirazi rokuti musi wa 26 Juni vanoti vane nhamo nematambudziko zvinovanetsa pavari mukati menyika kumabasa jambwa nerushava-shava bukuroorwa kudzingwa mabasa kushanda usingabhadharwi kurwara zvirwere zvisingaporeke vanoshedzerwa ndakaenda kwakaita hapana chakapora musi wa 26 Juni bata nguva bata dhete vari kurerarai masvika kufamba kunenge kufona muchizoenda paruponeso nokuti musi wa 26 Juni paHighfields pasoro BabaMagirazi apo aiwa vanhu vanenge vachiporeswa chaunga chinenge chiripo ibig Sunday kuungana kwakasiyana nekungo kuungana nekuti utungamiriri neutakwitaqwi nemhando dzepamusoro dzemashongo edeka dzinenge dzakazara vaudze BabaMagirazi vanhu vakasununguka kufona yes kuti vawane mafambiro yes tinenge tiri palusaka Highfield vaberekeswa vakaiswa zvikwambo ani kanofunga kuti akaka kanenge kari kundikanganisa mamhepo jambwa nerushava-shava kusarorwa kusarora kushaya mbereko tichingodaro tichipedza ngoma 3 July South Africa Johannesburg makubatsirana kunze kwenyika tichienda nekunze kwenyika kana kuti muri kutevera vana vedu vakaenda ikoko kwese nyika dzese vanhu veshe munhu wese vakaenda neveko veshe akwanisa kusvika chete pakuporeswa ngaporeswe vaivepo pa28 May last trip yatakaita kuSouth Africa vanhu vatafonyeni vakazvionera yes vakazvionera saka ndiri kuti musi wa 26 June uyachizvionera icho kwadi muri yeZimbabwe nevana vekunze kwenyika ino ndingangoti pasi rese icho kwadi sekunzwa mutero mutumwa ari kwakati bokutaura asi nyaya kutera ndiye kubata pamusoro pebasa raMwari kuti vanoda kuporeswa musi wa 26 chakuisirai zuva nedhete rekusangana panzvimbo kwamachikisa paRusaka ukasvika ipapo ukanonoka ipapo ameno zvako ndizvo wasara but shoko rapembedzwa shoko raparidzwa aiwa muri yeZimbabwe wakasununguka kuuya wiwewe pachako chiri kudiwa nje kuti usvike panzvimbo BabaMagirazi nemutumwa waMwari vanenge vari ti ameni rega ndingopa sando kazhinji ndino papfuti masimba yedenga rikiti tinotenda